Nhasi social media iya yopisa yobvira moto. Mama V vatumira a legal letter kuna Holy 10 vachimupomera mhosva yekusvibisa zita ravo. Tsamba iyi ndeyekuti Holy 10 akumbire ruregerero pachena in 48 hours uye abhadhare mari inosvika $100,000 yemadamages. Mama V vanoti kutaura kwaHoly 10 kwakanganisa reputation yavo kunyanya sezvo vari munhu ane mukurumbira anoshanda nemabrands epamusoro-soro. Kupokana uku kwakatanga kuswera nezuro mushure mekunge Holy 10 ataura paInstagram uye panguva yekubvunzurudzwa naDJ Ola 7 papodcast yake achibvunza nezvestaira raMama V, maitiro avanoita nekomedhi yavo, staira rekupfeka madhirezi nemawigi nehandbag. Mama V vanoti mashoko akataurwa naHoly 10 anoratidza kuti Mama V ingochani uye anokanganisa vechidiki, izvo zvavanoti manyepo. Nekudaro vamwe vanotenda kuti Holy 10 haana kumbobvira ati Mama V ingochani, asi kuti akangobvunza kuti content yavo inodzidzisei vakomana vechidiki. Nyaya iyi inogona kuita manyama amire nerongo sezvo vamwe vanhu vachifunga kuti Mama V vanogona kupedzisira vapinda munyatwa nekutaura manyepo. Zvisinei, if the allegations of defamation are proven to be exaggerated, could this backfire on Mama V? Izvi zvinogona kukanganisa Mama V here? Muri yeZimbabwe munoiona sei iyi? Ngatikurukurei mucomment section. Please don't forget to like, share and subscribe. Panonzi pano.